Vedare tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages edu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please ndivigeiwo. Mukomanashi, inini ndinewo nyaya yangu yandiinayo. Inini ndinorangarira kuti pandakapinda mumarriage, mbereko yakatombonetsa kubata. Ndakazotokwanisa kuzotoita mwana mushure mekunge murume wangu paakazotama achibva mumusha mevabereki vake ndokubva aenda akanovakira somewhere. Zuva racho rekutanga kuti ndinge ndichirara mumusha umu handina kana kugara ndamborara, nekuti mumba macho umu matainge takarara maita sekunge maifamba zvimwe zvinhu zvaiita kunge makonzo, asi waizoti paya kana ukazobatidza torch waisakwanisa kana kuona chinhu. Mumwe musi ndakazoti zvangu ndichibva kunochera mvura ndipo pandakazosangana neshura. Ndainge ndichitobva kunochera mvura kutsime, nekuti kunyange hazvo pamusha apa paitova netsime, asi tainge tisingabvumidzwi kuti tinge tichichera mvura mutsime imomo. Saka taitoita zvekuenda kunochera mvura mumaraini. Musi iwowo pandakasangana nezvinhu izvi, pamba painge pasina vanhu. Saka ndakati ndasvika pamba ndikabva ndati bhaketi iri remvura randakatakura ndava kutopinda naro MuKitchen, ndobva ndatoita zvekuzvitura ndiri ndega ndakatsika pabhenji riya reMuKitchen. Asi ndakati ndichingogadzika bhaketi pasi ndokubva ndatoona kuti paitova nebere rainge richitobuda muKitchen mandainge ndiri. Chakandinetsa ndechekuti bere iri rakabva ranokwira mumuti. Nekuda kwekuti ndainge ndavhundutswa kuti ndakaona bere richibuda muKitchen richienda kunokwira mumuti, ndakabva ndangodona pasi ndikabva ndafenta. Ndakazotomuka but wainge wava usiku. Pacho pandakamuka, ndakamuka ndichiita zvekufuriridzwa hutsi navatezvara vangu. Ukuwo vamwene vangu vaiti kana mazuva ako ekumaperiods akwana, vaibva vatanga kukubvunza vachiti, nhai muroora wageza here? Kana iwe ukati ehe mhai ndageza, ivo vaingoti ndimwari, vobva vatonyarara. Kuti ndizotobata mwana, inini nemurume wangu takazotoita zvekutonyepedzera kunge tainge tarambana. Iye ndokubva abuda mumusha akabva anovaka kwake ega. Nhumbu ndokubata kwayakazotoita. Ndakati ndiri mulebha ndakaita sekunge ndainge ndichirota amwene vangu navatezvara vachipopota. Vachindipopotera kudaro vainge vakavhara makumbo angu vachiti, iwewe wakangwarisa, manje haupazvari, unotofa chete. Mukoma ndichivarota kudaro apa ndainge ndichitonzwa kuti mwana ainge atori munzira achipusha, but kuti ndinge ndichiudza manesi ainge achitondituka. Umwe nesi akabva atoti kwandiri, dzokera kumba nekuda kwekuti uchiri kure nekuzvara. Mukomanashi, ndakazotongozvizvarisa ndega. Mwana akangoita wekungozvipusha ndokubva angodonhera pasi, asi netsitsi dzaMwari akakwanisa zvake kurarama mwana iyeye. Mukoma, zvazvinoita ndezvekutoti kana wakatogadzikwa mhepo hakuna kana anokunzwira tsitsi, nekuda kwekuti nesi vaya pavakaona kuti ndainge ndazvizvarisa mwana akadonhera pasi, vakabva vatanga kutondituka vachiti uri kuda kundidzingisa basa. Apa pese apa mwana ainge achiramba kuchema, but mwana paairamba kuchema ndaitoona kuti vamwene vangu ndivo vainge vakatodzipa mwana wangu uyu. Asi murumu makazongokaruka mangopinda shumba, vose vari tu vamwene navatezvara vangu ndokubva vatiza. Nanhasi mwana wangu uyu mupenyu, asi vamwe vana mai guru vatochembera pasina kana mwana. Zvinonzwisa tsitsi mukoma. Tina vamwe bangukuru, mukoma wemurume wangu, vainge vakatorawo license vachida kuitawo zvematraki, asi vatezvara vakangoti handina mwana anotora license inini. Bangukuru ivavo kana vakada kudhraivha motikari vanobva vatanga kuzvimba makumbo. Ndo zvandakasanganawo nazvo izvi mukoma. Iko zvino takatombozama umwe mwana inini nemurume wangu, but zvakatoramba zvachose. Izvezvizvi mudumbu mangu munototamba-tamba uchitonzwa kuti mune mwana, but kunyangwe mudumbu mukatamba muchiita sekunge mune mwana, unenge usitomborina nhumbu. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa navanzvadzi vedu makuseni ano. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukomanashi ndakazotosvikawo pakuzotobatirawo muzukuru wangu mushonga nekuda kwesituation yayandainge ndava pairi panguva yacho iyoyo. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai, murume wangu uyo ainge achishanda kuHarare
aikwanisa kutora 3 kana kuti 4 months agere ikoko ari kubasa, ende ndakazotonzwa kuti ikoko ainge atova neimwe mhuri yake. Saka panguva yacho tainge tichigarawo neumwe muzukuru, mwana wehanzvadzi yemurume wangu. Panguva yandakazotanga kusangana pabonde nemuzukuru uyu, ainge achangobva mukutena 18 years, but tainge takagara naye kubva achiri 16 years. Nekuda kwekutiwo ndainge ndiri munhu wekuti ndaikwanisa kana kutogara gore rose mukomanashi ndisati kana ndambosangana nemunhurume, ndakazotosvikawo pakuzopindwa nemuyedzo ndokubva ndatanga kukumurira nhumbi mwana uyu ndichiita bonde naye. Pandakangotanga chete kuita bonde nemuzukuru uyu, kunyangwe sekuru vake handina kana kuzotombogara ndavatsvaka, asi ndaigara ndichingomeka shuwa kuti pose pandinenge ndiri ndinototi nditonwa mapiritsi efamily planning, because ndaitya kuti kana ndikagara ndangobatira pamuviri zvaikwanisa kuzonetsa, nekuda kwekuti murume wangu aiva munhu wekuti aisatomboуя kumusha zvachose. Kusangana nemuzukuru pabonde yaingova nyaya yekuti ndainge ndichingoda kungobviswa nyota naye. Inini nemuzukuru uyu kubva zvatainge takatanga kuita bonde tose, takaita bonde kwe2 years tichizviita zuva roga roga. Taingotiwo apo nepapo kana kuri kunziwo vanhu vakazoshanya vakauya pamusha, ndipo pataizorara mumarooms akasiyana, asi pose apa taingotaimira kuti kana vana vangu kana varara iye aibva azouya ndobva ndazomuvhurira tobva tarara tose. Dambudziko randakazosangana naro mukomanashi nderekuti sezvo muzukuru wangu uyu ainge achiri jaya, aikwanisa kuti paya pakushanda kana tava kuita mutambo wedu aikwanisa kutoshanda zveusiku hwose, asi sekuru vake pavakazodzoka ndakazotanga kusangana nechallenge yekuti ndainge ndava kukombeya, nekuti ivo sekuru vaingoti kana vakangoita ka1 vobva vatorara. Nanhasi ndizvo zvavanongoita, vanongoti kana vakangoita ka1 kavo vobva vatozorora. Pari zvino mukomanashi, inini nemurume wangu takazobva zvedu muZimbabwe ndokubva tauya kuno kuSouth Africa. But pandainge ndichiri kuZimbabwe, uyu muzukuru wangu uyu ndakabva ndaona kuti sezvo ainge ava kuziva vakadzi, ndakabva ndaona kuti ainge ava kupota achitaimirawo dzimwe mvana dzainge dzirimo mumaraini ekwedu. Mukomanashi, handidi kureva nhema, pane nguva yekutoti godo rakatombondibata, ende ndainge ndatova munhu wekuti ndainge ndava murudo too much, ndisingatarisi kuti kokumberi uko kwatiri kuenda zvaisaita kuti inini nemuzukuru tinge tichizoroorana, ende nekuda kweage difference zvekare zvaisatomboita. But panguva yacho ndainge ndakaputirwa nerudo, ndokubva ndazofamba. Kwandakaenda kwacho mukomanashi, ndakazonzi ndinge ndichitora chipfeko chake chemukati zvose nechipfeko changuwo chemukati. Ndakabva ndadzokera nazvo kumunhu uya ainge achindibatsira. Zvinhu zviya zvakabva zvasonoredzwa zviri tu kudaro, ndokubva tazoenda painge pachisangana mvura, tikabva taenda tikanokanda zvipfeko zviya. But zvinhu izvi ndakazviita muzukuru asingazvizivi, ndakangozviita ndiri ndega nemunhu uya ainge achindibatsira panguva yacho. Mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti ndakatosvika pakutoburitsa mombe mudanga, ndokubva ndanyepera murume wangu ainge ari kuHarare kuti ndainge ndaisa mombe pabeef committee, but mari yandainge ndatengesa nayo mombe iyoyo ndakabva ndaendesa kumunhu uya ainge achindibatsira. Vanhu ndinzwisiseiwo, panguva yacho ndainge ndakaputirwa nerudo. Ndainge ndichitozviudza kuti muzukuru uyu handifanire kunge ndichimusheya neumwe mukadzi sezvandainge ndava kumuona achiita, kuti ainge ava kungoti pano anyenga pano anyenga. Saka ndakabva ndamusunga. Ukuwo murume wangu paakazobva kuHarare ainge adzingwa basa zvose nekubva afind out kuti mhuri yacho yaainge akapomedzerwa negirlfriend yake yaainge achigara nayo kuHarare yainge isitombori mhuri yake. Munhu uyu aitovawo nemurume wake. Saka paakadzoka kumusha akabva akumbira ruregerero. Murume wangu akati adzoka ndikamuregerera, ndakabva ndakanganwa zvose zvekuti ndainge ndakaenda kurwizi ndikanorasa chipfeko changu chainge chakasunganidzwa nechipfeko chemuzukuru. Takati tagara zvishoma kumusha ikoko,
ndokubva tazoronga inini nemurume wangu tikabva tazouya kuno kuSouth Africa. Takati tauya kuno kuSouth Africa ndakatombokanganwa nezvazvo kuti ndakatombopinda mumachira nemuzukuru. Ndakazotozvifunga patakazodzokera kumusha ndichinosangana nemuzukuru ndichiona kuti muzukuru upenyu hwake hwainge hwatopinda musango. Muzukuru wangu uyu munhu wekuti hongu zvake tingangoti ari kukanganiswa nechikorokoza chake chaari kuita, but zvimwe zvacho zvava kutoonekwa kuti pane kubatwa kwakaitwa paari, nekuti upenyu hwake ava kungorarama ari mumahure kana kuti anongotevedzana nemvana dzemumaraini. Kuti ndinge ndichidzokera kuna mai vaya vakandibatsira handichakwanisi, nekuti pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotora mwana wavo kuti ange achiuya ndokubva azosvikirawo mumaoko angu. Asi inini nemwana wavo takazototukana zvekuti inini namai ava takabva tatorimirana mukanu. Handisisina kana mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kudzokera kuna amai ava, nekuti ndakavaudza kuti imimi mutori muroyi chaiye. Mukoma handizivi kuti kunewo angakwanisa kundibatsirawo here kuti ndinge ndichiroyonora zvandakaita pamuzukuru uyu, nekuda kwekuti kunyangwe inini mumba macho handisisina simba zvachose. Ndinokwanisa kutoita kana 2 weeks ndisinganzwi kana kutomboda kusangana nemurume wangu. Vanhu vaJehovha, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti ndinge ndichireurura zvose izvi zvandakaita handikwanise. Ndinokwanisa kutongoreurura ndakavanza chiso changu kudai. Ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi dambudziko nderekuti panguva yacho ndainge ndakaputirwawo nerudo. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukomanashi? Ndinoda kureurura kuti mudzimai wangu pamba patinogara ndiye ane deep fridge, saka vanhu vose vanopota vachiisa chisevo chavo imomo, but iye mudzimai wangu uyu ane kamwe kahutsinye kaanoita so panyama idzi dzevanhu. Inini hangu hazvindibati zvakanaka. Ndainge ndakamuti wadii wangoramba hako kuisa nyama dzevanhu mufiriji mako kana usingadi, because hakuna uroyi hunodarika huri kuitwa nemudzimai wangu. Nezuro chaiye takatorara takatsamwidzana mushure mekunge aita zvainge zvisina kunaka panyama yevanhu. Inini makuseni ndangoti kwaari, kana ukadzokorora kudaro ndichangokufumura zvauri kuita. Iye akabva ati ndagara ndozviziva kuti amai vemunext unovada, but shuwa munhu asingaroyi shuwa angaisawo mapamba emwana mufiriji here? Kumubvunza iye akabva ati, handiti handisi kuisa mapamba acho mufiriji mune chikafu chatinodya. Reasoning yacho ndakabva ndatadza kana kuibata. Zvinhu izvi hazvina hazvo kutanga nhasi. Kunyangwe hama dzangu dzikauya anokwanisa kutochinja kana wifi password obva ati akanganwa. Paya maDSTV paaita zvekupinza makadhi, iye aitosarudza kukata kadhi nechigero simply because pamba pedu ndo pega painge paine DSTV. Saka akabva abhoyekana nekuda kwekuti vavakidzani vedu vaipota vachiuya kuzoona DSTV. Imwe hama yangu yakangonditi mudzimai wako akangodzura zvake TV tichitoona movie, akabva ati magetsi ainge apera. Asi kana dzava hama dzake ndikasangosekerera kana dziripo, anobva atotanga kurongedza hembe dzake. Ndibatsireiwo hama dzangu ndisati ndafa neBP. Dambudziko rangu inini ndine mwoyo wekubatsira. Fridge iyi ndakatoitenga ndichiti since magetsi achinetsa ende ndiri inini ndine zvikwanisiro zvekutenga solar fridge, vavakidzani vanokwanisa havo kuisa chisevo chavo, but munhu anosarudza kuisa mapamba emwana mufiriji imomo. Mumwe musi takatorwidzana case yemaAmstel. Zvakaitika ndezvekudai, yainge iri Friday, takabva tatenga case yedu ndikabva ndaenda nayo kumba. Saka mukadzi maybe akangofunga kuti ndini ndainge ndatenga doro iroro, but tainge tatobatanidza mari nemadzisawira angu tichiti taizoita brai. But makuseni madzisawira akati auya, munhu kwava kutora doro riya kwava kunokira doro riya mubedroom. Vanhu vakazotongoenda pavakazoziva kuti mumba tainge tava kuita noise, tichiitirana noise nekuda kwedoro iroro.
zvese izvi hazvo hazvina basa, but why ari kuita utsinye hwakadaro handitomboziviwo. Hama dzangu, kana maikwanisawo kundipa advice, please ndipewo advice. Divorce haiiti because tine midziyo mihombe yatakatenga ende ndikabva ndaisa muzita make, saka divorce haiiti. Ndiri kukumbirawo mamwe maadvices please. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello, can you please hide my identity? I am a lady and I am aged 31. Ndine munyama ende muupenyu hwangu ndiri munhu wekutiwo kana ndikasvikawo panzvimbo ndinobva ndatoonekwa sekunge handisi munhu. Ndine problem yekufoira kuchikoro ende ndine zvidzidzo zvandakatoita kakawandisa, but ndainge ndichingofoira. I am just a laughing stock. Panzvimbo yandinoshandira ndinotoitwa kunge munhu anenge asina kana chandinomboziva. Handitozivewo kuti udofu zvose nekuvengwa zvingapedzwawo nei. No matter how much I try to study, ndinototi nditofoira. Even pandaidzidza, my lectures could even refer the classmates to my work, but at the end of the day I would just fail. Zvinondidya mumwoyo. Ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kuna sekuru Tembo, nekuti ndakaedza zvose kugeza nesalt negarlic ndisati ndaendawo kumaexams, then kuendawo kune mamwe madzisawira ndichinobatsirwa. Apa ndinonzi pandiri futi pane chimwe chivanhu, hanzi ndine mashavi ekumvura. Pacho pandakaudzwa kuti pandiri pane mashavi ekumvura, ndakatotengeswa zvose zvainge zvichidiwa, mabiko akabva aitwa, asi hapana kana chimwe zvacho chakabuda. Still ndava kutovengwa worse. Kuchikoro ndokubva ndatowedzera kufoira futi. Recently before the exam ndakaparadza mari kune mumwe sawira. Mari iyoyo inondirwadza because ndakaitirwa process yose ende ndakaendeswa kudondo ndikaendeswa pamuchakata kumvura, but when it comes to the results zototo nothing, hapana kana any results. Ndo pandakazoenda kunonyora that exam ndikabva ndatofoira futi. Apa sawira ainge atoti ndapedza newe, uri kuenda kunokunda. Mukomanashi, please ndisvitsireiwo nyaya yangu kuna sekuru Tembo. Maybe pane pandiri kukanganisa. Please mukoma, notify me when you post my story. Vedare ndo message yandakatumidzirwa na Haiti. Kana kuri kunzi munenge muine ma-ideas ekuti munge muchimupa, please ngatimupei mucomment section. Regai tinzwe voice note randakatumidzirwa richibva kuna Samaita. Mamukasei hama dzangu, mamukasei mukomanashi, mamukasei dare rese. Kuno ndinofara, ndinovimba kuti pane vazukuru vakandishayawo for the past 2 days. Aiwa, ndinongoramba ndichingoti ndine urombo. Ndakamboti batikane, asi ndakazamawo kudzidzisa zuva nezuva ndechida kuti tingodzidzisa. Vamwe vari kuitirwawo zvakanaka, vamwe vari asi zvimwe zvese zvatinotaura zvine ropa uye nekabatirwo kawakaitwa, kuti tizive kuti tingakubatsira sei, nekuti kune mumwe anenge ari uko kure. Tokuudza kuti ita zvakati, ita zvakati, ita zvakati uri kure, asi chawakaiswa chinogona kushora maoko ako iwewe, zvoramba kunyatsobatika chaizvo chaizvo, kuti unenge wakudawo maoko emunhu ane simba, kuti kana chinzi akubata apo zvinobva zvaita zvakanaka. Saka musaore mwoyo, tinongoramba tichikurukura. Vasati vapedzerwa tinongoramba tichitaura, tichibatsirana kuti zvinhu zvedu zviite. Vazhinji vacho ndinoti kana mchinge mauya nematambudziko, dzimwe dzenguva mapiwa nhamba kuinbox, ndaingoti takamhoresana, nyangwe makaona ndisiri online, munongotumirawo nyangwe iri audio. Pandinozoenda online ndinokupindurai, nekuti dzimwe dzenguva ndinomboti batikanei nekuda kwebasa uye network futi muri kungoziva mazuva ano kuti panguva yauri panetwork iwewe inini handisi panetwork. Saka unongoti wakangotiswedzawo kana kundimutsawo kuti sekuru Tembo makadii, ndine nyaya yangu yandoda kuti mumboizeya kuti inobuda sei, ungoisa iri audio kana kutaipa nyaya yacho. Pandinozongoita free ndinobata. Ndoda kupindura uyo muzukuru ane 31 years, ane upenyu hwakamira. Chinhu chandira kutanga kutaura ndechekuti njere dzaari kushandisa hadzisi njere dzake. Akachinjanisirwa njere dzake nevehukama hwake vari kubudirira nekuda kwake, akapiwa njere dzisiri dzake.
ndo dzaari kushandisa dzaari kutoti njere dzangu iko zvino. Ndinoreva kuti akakamurirwa. Vabereki vake pavakaona mwana aita kunge ari bright vakafara, vakaudza imwe hama yepedyo. Hama yepedyo ichibva yakopa njere dzemwana ndobva yamusiyira rademe risina zvarinoziva. Njere idzodzo dzakanoitwa kuti dzishandire vamwe vana. Saka zvazvinoita ndezvekuti paunokamurirwa chinhu chaunga unacho unosiiwa une vende. Zvoreva kuti kana maputa hauchadya, kana chekuti hauchaita, kana nyama hauchadya, simba rekutsenga unenge usisina. Ndapamuenzaniso wevende ndori riri padhuze ratinokwanisa kuita sei kuona. Saka paakakamurirwa njere akabva asara ari munhu ane munyama, ane zvese zvokuti iye kana makamubvunza angapupure kuti kana relationship chaiyo haagone kunyatsoimaneja, haagone kunyatsoimaneja, munhu anongokasika kuboikana naye. Ndichikonzera kuti njere dzekubatanidza zvinhu dzacho ndo dzaakabirwa, ndo dzaakabvutirwa idzodzo, paangosiiwa waakufamba. Ngaatende Mwari kuti pachikoro pane paakatomboti svikeiwo nacho. Asi ndo dare guru riri pari. Zvese zvinana njuzu, zvinana mashavi aitouya kuda kuzama kubatsira mweya uri kutambudzika kuti dzimwe dzenguva takasikompinda akaitirwa dare. Tichaita inonzi restoration, otanga kufambira mberi neupenyu. Saka izvozvozvo ndozvega zvandinoda kudzidzisa kuti aitirwe zvakanaka. Anoita zvakanaka, tichabatsirana zvikuru, tichabatsirana zvizhinji kuti ave anokwanisa kunge achirwisa minondo yose yaakatarisana nayo. Ndizvo zvandingakwanise kubatsira nazvo, asi ngaasatye, ngaaite zvinhu zvese nesimba, ngaaite zvinhu zvese nenguva yake, atore nguva zvekare. Ndichazama kumubatsira. Ndinorangarira kuti akauya kuinbox kwangu foni vaimisbehave, handina kukwanisa kunge ndichimubatsira iye, ndiri kunyatsozviziva, asi anobatsirika zvizhinji zvichidzoserwa panzvimbo. Pamwe pacho paachatozvidzosera panzvimbo achaona kuti achabaya nevapenyu, achabaya nevanomurwisa, asi zvinhu zvake zvinodzoserwa, ototanga kutopika upenyu hwake hutsva hwokuenda mberi neupenyu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa naSamaita, hoping kuti tadzidzawo one or two things. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.